pasai mose mstara mambo Yesu Kristo. Amen and amen. Ngatingoti amen and amen. Ndinokutenda Mwari masikati. Ndikufara kuti dai amai masuku asina kuuya namasuku nhasi. Andino zvaifamba sekana kuti baba amasuku pamwe ndouya namai masuku. Handichaziva uya nemumasuwa yavese vana. Regai tivafarire muzita mambo Jesu. Amen and amen. Mama vasingoziva kuti amasuku vacho ndavapi navo pamasuku vacho ndavapi nai. Ngosungai toona vadinga nemambo. Muzita raJesu. Amen and amen. Wow, tinokutenda Mwari ndava ndiri Mwari wakanaka masikati ano. Nditinewo zvakanaka isikuita ndotomwe ndiri mugava so ndikudzei imomo. Mwari kuti pano nhasi pane vanhu vandiri kutenda kuti vatanga kupinda nesu nhasi. Tingovaona nekusumudza maoko vatanga kupinda nesu sande yanhasi. Wasumudza ruoko rwako. 0 1 2 3 4 5 6 7 ingoti amen. Ndiri kuona kuti Mwari waita zvakanaka, watendera vanhu kuti vave pano nesu. Saka toda kufarira Mwari wakaita denga nenyika, anoshamisa masikati ano, watitendera kuva newe. Ngondipasira atanga kuuya nhasi aukuona yeye kwazise mufarire papo padhuze pako ipapo ingomufarira. Uchafarira munhu yena ingakukwazisai amen. Imi watanga kuuya nhasi kurungu hakusi kwekukwazisana mavaita serious ndikokuita kuti vaone masimaili. Ndikuona madhamu vangu vari pato avo. Nhasi ndatsikwa nemukadzi anonzi Eliza pachichi. Aiwa uimbo murwere maoko nyatsomusiya yasinga. Ngosika tone Eliza wangu. Uyo. My God. Ndiye akatora mwoyo wangu. Zvekuti kana mai mfundisi vanogona kungomurova but hapana zvavanomuita. Amen and amen. Muzukuru wangu uyu. Regai timufarire muzita raJesu. Amen and amen. Akandivimbisa ndasangana naye munzira zvikanzi ndakutouya kuchechini. Ndakati wangofunga wega zvikanzi ndikati kana enda tokufunga futi uye kuchechi. So mukwasise muzita mambo Jesu titi amen. Garai zvenyu pasi. So tinotenda kune vamwe vasina kugona kuzonda nani, but zvakare ndinotenda Mwari. Kuna mai vakatanga kupinda nesu musi weWednesday tiri pagomo apo, vakauyiwa navo nababa naamai. Nhasi ndikutenda kuti mai vacho vari padhuze paseri penyama. At the same time vauya nevamwe vacho avo. Saka vacho vari muimomo ibva mberi kufambira mberi mukuita zvakanaka vanhu vaMwari. Regai tikufarirei nekukudai nekupembera muzita raJesu nezvakanaka zviri kuitika izvi, kuti we are winning souls for Christ Jesus. Ingoti amen and amen. Aiwa dai amen zina malaria ndinzwe. Ingoti fire. Oh yes. Ndakutenda Mwari nwangu achititungamirira pano. Mwari wekudenga vakuropafadzei. Nhasi ndikushaya kuti ndokuparidzai pamusoro pei, because gore rapera zvinhu zvacho zvawandisa, ndima isina kufamba. Pane zvandiri kutenda kuti tinofanira kudzidza nekuziva sevatsvene vaMwari. Ingoti amen. Saka nhasi ndiri kutenda kuti dai Mwari wandibatsira ndarega kubatwa nemweya wekuwandirwa zvandakuita izvi, kuti ndine zvakawanda zviri kundibata mandiri, zvandiri kuona kuti zvinoda kudzidziswa kereke yaJesu, kuti vanhu vanamate vanyatsoita the right thing. Titi amen. And again ndoda kukudza Mwari kuti nyangwe zvakadaro
ndichatraya nepandinogona kuti Mwari andibatsire ndinyatsotsanangura handinenge ndambogona kunyatsotsanangura since ndine zvizhinji zviri pamwoyo pangu. Amen. But one good news that I want to tell you is Apostle Takaedza is now back from Australia. He's now in Zimbabwe. He's coming to be with us at any time. Expecting at any time from now. Dr. Sramutwani Rainesu is the man who resides there in Australia. And us, we are here in Zimbabwe pushing the work of God. And ndikutarisira kuti sooner better dai vakasandinyengetedza kuita zvatanga takafunga kuenda tese ikoko ndo zvatanga takafunga before his visit ndindaifanira kuenda tombonoita mazuva tichiita zvatiri kuita ikoko but dai zvikasadaro kuitira iwewe nai asi dai zvikai dai ndikaenda kuitira imini iwo watinomboendawo kumusha indakamboendawo ikoko zvakaipei zvakangonaka futi handiti. Saka iwo paunomboenda kumusha omboita 2 weeks 3 weeks usipo indakaitawo 3-6 months ndisipo unendodzokawo ndokandaenda kunyatsopiwa chiremerera changu newe chiti wakuenda kumusha unotanga wandioneka kuti mufundisi ndakumboenda kumusha chanda mazuva akati ina ndiite zvaunoita iwo kungwerekana tadisapia ini ndinotongowanika kandinzwa ndisipo kune varikutonyatsoziva kuti handipo vakawanda naika ende ndinooneka vanhu saka ndagara ndakuonekai ndizvere kana kuti toti ndozonyatsokuonekai saka ndichanyatsokuonekai. Amen. Krismasi yakutosvika iyi inini ndiri kufunga kuti usandisiyewo ndisina kunwa dhingi rako gore rino ndoda kunyatsokudza muchininira koita inini ukandinyima dhingi rako hameno zvako handibona zvandokutuka nazvo handikutuke hangu asi chandinongokudza ndechekuti ndaitongokufungawo chokwadira iwewe neni ngatimborangarira naitione patikafamba tese kuti zvii zvakanyatsoitika uye tiri papi. Amen and amen. Uye ndinotofara nekutenda Mwari vamwe vatoisa madrinks andiri kutoona apo mwoyo wangu wauda kutanga kuda kunwa ndichimbobvira kuparidza ndo vanhu vari pano pachechi vachandirasa kuparidza nekuda kunwavo mazuva ndoichifasta hakunotombonditengera kana chiokandinzwa ndisiri kufasta nyatsondifarira nekundiropafadzawo ndichengetedze bhoti iyi naika taura repachibhoti bhoti iyo renda kuchengetedzwa iyo ikaita nzara iyi unoona munhu pasisina pano naika satoda kutenda Mwari ndegedzai ndiende kushoko raMwari randapiwa naMwari ndiri pano sinzishungudze kuti gore rapera dzavepo titenda kuti munhu wese ari pano anobatsirika masikati ano ngatitiifaya mazono taakuparidza kunge tisazoparidza mangwana saugare wakabata izvozvo ndava hatidi kukusiya usina chakanaka chaunoenda nacho kumba nhasi nyange ndavauya nhasi church for the first time tine package yenyu yakanaka inoropafadza makomborero akutouya saka hameno vari kudzimba vaya vari kudzimba dai vacho mudzimba dziri padhuze mambo vadaidza mati imi munosarirei mudzimba umu makomborero achipfuura. Amen and amen. Regai nditende Mwari kuti kune vanhu vandisiri kuona pachechi vari kundirwadza undoita sei amai bakasa ndokutumai kana masvika kwaabakasa muaudzo zvanzi namufundisi Jesu ndimwari mazvinzwa ka ewe munongosvika vadaro zvanzi namufundisi Jesu ndiani ndimwari obva manyarara zvenyu saka toda kutenda Mwari toda kuenda pana Genesis chapter 9 Genesis chapter 9 ndicharumbidza zvenyu
Jehova Samasimba ose ndicharumbidza Jehova Jehova Samasimba ose. Genesis chapter 9 verse 18. Sheda mbele. Genesis chapter 9 from verse 18. Don't know where kama naona hii. Tushifanyisa tukasikia. Zoruza chachi Mungu wetu. Chama kutaona. Natutangitsa same show na chini. Vanakomana vano vakabuda muareka ndivava Shemu na Hamu na Jafethi. Hamu ndiye baba wa Kenani. Taurari pachibva kuti Hami ndiye baba wa Kenani. Hamu ndiye baba wa Kenani. Sananguro kuti Kenani unomuziva here iwewe? Pete Kenani umara imenyu kana kwa sekuru vandi ndio vanonzi sekuru aKenani. Apa tusara Kenani uyu akambotanga apozesa nyika inonzi yeKenani. Nyika yakave named after him. Nozaona vanhu vari vane mazita anopozesa nyika, whether they are good or they are evil. SaKenani tona mashika kuti nyika yeKenani vamwe vachitoiko dzimbo dzakadaro vachitarisira kuti dzimbo idzi dzinogona kunge dzingori dzimbo dzinongoimbwa vanhu vofungidzira kuti kwatongo Kenani iri kudenga. Nhasi toda kutenda Mwari kuti chaona zvakanaka. Idai mberi sister vangu. Ivo vakanga vari vanakomana vaNoa vanava. Uri kuona kuti Hamise yazonzi ndiye baba waKenani. Pane zvida kuitika. Taura ari padyo pavo, pane zvida kuitika. Kaona munhu asana kuronzi uyu ndivo vamufundisi magodhi vepamureva. Zvo zvatozosiyana manje. Nyongodzi ndimufundisi chete. Zvine zvazvinotoita ukanzwa vanhu vachikuintrodusa, unogona kuziva kuti ndiri kuintroducwa mushe kana kuti pane disaster ahead. Amen. Saka pana pakunzi Hami ndiye baba waKenani. Pane zvida kuitika, pane ka disaster karipa kana kuti pane ka good news here. Mira uzvidzi. Endai mberi sister. Noa akave efama saasekuru vake Adhamu. Adhamu basa rake wainziva egardener. A gardener is a farmer. Kaona vanhu vanoshora basa remunhu anopenga. Magarden boy ndo chaiwo akavigwa naMwari. Adhamu chengeta garden. Zvekuzova mabhiridha izvo nekuzova makleki zvazvimewasi zvakatangwa naMwari. Adhamu chengeta garden ndoda kuti garden boy. Kana kuziva vanhu chaivo vanoita zvinhu zvisati zvamboonekwa, varimi. Saka vanopanzi Noa vakatanga kuva murimi. Taura ari padyo pako kuti newe unofanira kuva murimiwe. Kune vanhu vane nungo dzekuti nyangwe kumba kwake haise kana kamubhedha kemuriwo. Mvura ichiita kufashuka, shaya pekuenda. Asi Noa akatanga kuva murimi. Kurima kunobhadhara. Senge mazuva ano wakada kurima chibage unogona kungoita mari dzako. Depends neheritage yacho. Kana kurima nzungu wese
mvura yakutoya izvo zvidzimwa hadzina kana mbeu. Kana yekomandi kana yeningirimi yepfumvudza zvayo hadzina munotambira. Dziri kuita basa rekurara kuti ndezvemusangano, ndezvevanhu. Saka unoti zvinopiwa izvi ndezve. Alright, mina ndasina kukubatisa uende kunorima iwe. Zvamazokuswera uchipenda tunzara uchitadza kuita zvinobatika muupenyu. Siyana nazvo izvozvo. Taurire utano. Endai munorima ukwemi. Unoziva kune vanhu vekuti kana akapinda mubhawa, ani unoziva kune vanhu vanodhakwa. Iye apinda mubhawa anopinda haagone kana kuchitengera doro. Anoda kudhakwa nehokuposha. Vanhu vakadai vandai varutsira musoro nhasi. Aika. Amen, amen. Katadza kuva productive. Hauverengwe panoverengwa vamwe. Noa akatanga kuva murimi. Harikani ndamunofunga kutorima. Fred wera nonoka manje. Aika. Kana une nharo kuti kurima kunobhadhara, bvunza Jesu. Jesu akataura pana John, muna John chapter 15. Vanoti baba vangu murimi. Iwe manje une dzimwe pfungwa dzausati wakuziva. Jesu chaiye anoti baba vangu murimi. Ini ndiri mudzamviringwa, imi muri matari. Saka vazvidza farming waparara, vakazvidza efama waparara. Adamu zvaakadzichengeta gadheni angapiwa umwari. Kurima zvinoreva kuti wapiwa umwari. Noa achibuda mwareka anotaurirwa, anonzi iwewe Noa wavesa vamwari pakati pemhuka dzese nezvisikwa zvese. Noa ndokuisa pfungwa dzake panzvimbo. Ndokuti kuvasekuru vangu vaAdhamu vakange vati zvikanzi rima mugadheni, chengeta gadheni iri, rirekedze kupota richipindwa nekukanganiswa nezvimwe zvinhu zvingarikanganisa. Keep this garden. Taurani pachoka kuti chengeta gadheni. Ndimutsire sisa. Kuno kunyange mauya nhasi atiite zvamuri kuita kuno kuzvi. Mazvinzwa? Ina ndizomboita zvekuti ndiwauya nhasi watoya ndiwe. Ina ndamboyeko. Munhu ngaarime. Ndozvimwe zvavakashaya mumakore akawanda. Kana vada kubudirira, dzidza kurima. Taurani pachoka kana vada kubudirira, dzidza kurima iwe. One of the days, vamwe mashumiri antaura anoti, be patient just like a farmer anomira mvura inotanga kuuya. Painotanga kuuya kape, anodyara mbeu yake. Panoparidzwa vhangeri, dyara mwoyo wako pariri shoko irori. Tauriro kuti zviri kunzwika here? Seed your faith. Mumwe chaiye kana kuti ipa gore rakupera hape. Gore rakutanga tango zvimwe, hapana chinozikanwa. Basa kungofamba achisunza. Unoziva munhu ane nhumbo dzekurima anogona kuita marisho achisakura matunduru 3, 4, 5, 6 pasvondo. Achipiwa $5 patunduru rimwe nerimwe. Dai wanga wakangwara, warima wega, wazvidyira zvinhu zvako, wasimba. Mutauro kuti shamwari rima usimba urege kuti atimure nzara iwe. Gore rino ndikuona uchiti mfundisi ndashaya basa, uchirikisha mundame vamwe. Kune mumwe mutauri akataura akati iye muchindoona mushiba kudai,
Zvino masikati anoda kuti ubate badza. Tange kunorima wako munda masikati akadai. Uchadaira zvandikutazvisa. Usati inini usangoti ndiri kutombora asi ndikutobatsira izvozvo. Maukashaita muni. Iwe unofunga kuti ngorima kubata badza. Unogona kutorima une mari yako so uchisa maoko mari mumwe. Uende unotsvaga anorima wakamira. Tarati pane here vanoda kuisa vanoda mabhaisiko matatanda wenawo vadyara pasandaenda. Vobva vangodyara uchiona. Voti hayo pana anoda here kufirita nemushonga wesora. Vobva vafirita. Vobva vangodzoka vobva nyarara. Problem yevanhu vakapusa ndeyekurara. Asi Noa wabuda muareka akatanga kunorima akaziva ati tazvokutamba ndinofa nenzara ndiri ndega. Ivo vasaita zvokunamata nawo unofa nenzara ipapa. Yekushuva kuti kosei vamwe vane matestimoni ndisina. Inyaya yekuti apa pango pamuromo apo hapasi kumbotaura zvakanaka zvaMwari. Panongoita basa rekurunyunyuta nekutaura kuti dai Mwari azondiwanira nyasha. Hedzo nyasha dzauya, shandisa maoko. Bhaibheri rinoti nsimbe dzese ngadziende kukoleji inonzi Muchuru. Kuna ari kunizwa here masikati ano? Muchuru University iri pano iyi. Ukanamata nenzimbe makange muchipaso mariso unoona kuti adzipe. Idzo ndo dzinenge dzichingotasa kuti sokwani vanhu mawandira vakaita panenge pane mari. Ndakazonzwa mumwe achidaro pachechi pazvikati mawandira akaita vanhu pai panenge pari kuita mari. Ndikati uya kuno achatorai munhu mugoshanda naye muone kuti panokudei. Ndobva iyawo ndobva tamuratidza zvinoitika pachechi pese kuti tichipedza sevhisi panodai podai. Saka chiwedzera yasara. Akaita dzirwa akati muwira nesei. Ndakati inyaya yekuti takambohavhesa mweya ndava baba vedu murimi vakarima vanhu vakawanda mamurehwa vanga vari nyope. But ndinavo vashandura vashande vave active vave powerful vave productive vave semwe murume ainzi Onesimus. Taurari padyo pako kuti Onesimus yaMwari siyangorifurira nabasi. Life has begun. Ukashanda uchabudirira. Apa ndapedza zvangu apa. Hapasiwo pane nyaya kungobatsirawo nyope kuti mvura zvayakuda kuzouya chaita sei. Vhangeri zvayakuda kuzouya chaita sei. Ira chakuona mai maiso. Ingoti fire. Read my sister. Yes, akarima munda muzambiringa uzazvinonaka. Vanwa waini manje. Akabatwa. Ndobva yamubata kuroti akatakwa. Akazvifukura mutende rake. Ndobva aenda mutende ndobva anozvifukura farara atanda kubasa rake. Sezvinoita murume wako usiku namatira roho. Nhasi ndava kumubvise bhabharasi. Ingoti amen amen. Ndakubvisa doro iroro riri musoro iroro. Akaenda mutende ndounozvifukura. Ndava atakwa newaini yaakarima. Ameni kana ndine munhu ari panapa masikati ano. Mino kana ndine mumwe murima ari pano masikati akadai. Dai kuti fire fire. Dai kuti thank you Jesus Christ. Akava murimi. But Bhaibheri harina kuzoti akava chidhakwa. Ndopandiri kudawo. Ngatimbonesana zvose akangomwa waini. Ndobva adhakwa but haana kuzonzi chidhakwa. Pauda kutobatwa munhu wako. Vese vamunoona vanozvipa mazita ekuti chidhakwa. Ende munovanyengetedza vauye kuimba yaJehovha vanamate.
sanangura utitsano kuna Jesu Kristu anokuda ane hanya newe nechiro chinokuda ane ndokuratidza womuratidza muno ini tiri kutenda kuti vamuri kuti zvidhakwa nemahuri avo havasi vanhu vakaipa. Gore rinouya rindaa kunopinda iri ndoda kutenda Mwari kuti chakupuruvira kuti mahuri ari right. Vese pamangoona vakangoda imi ndimunotozovatedzera ndimuri wrong ndamunohura muchiuya kuchechi asi ivo vari right. Saka chanyatsokupuruvirai mushe kuti munozara kuti vamunoti vanodhamba vaya vatori right. Vanozoti imi basa rangu kumwa mtendi wakamuti izvozvi tinamate so uzare nesimba remwe muchedza kutotanga kutobuda padze kunonwa mvura songe huku yabva kusina mvura. Itambushe mwana wamai tazvokunamata zvawakafambira sawesirwe time nezvinhu zvisina nebasa rese. Vaibhera nakuti uyu nowakabva vechidhakwa haasi chidhakwa Noa abatwa newaini. Sakuni vamwe vanotadzi waini doro rakanaka rakashata ndava rinobvisa vanhu hembe dai rakaipapa. Krismasi zvaya kutosvika kudai so chaona dzimwe ipapa muchamuona ipa munyatsobata fisi padhuze pavo kuzomuona Krismasi yakusvika anofarisa uyeyuyu kwete mwe munhu iyeyuyu akazobwara akasakuro iyeyu ndiamufarisa anoti Krismas asekuru vangu vakauya saka dambohuo iwe hausi chidhakwa iwe darira kuti handisi chidhakwa ini ibwa chaiyo chaiyo mbonoidurira masese kaona ibwa yacho yakunadira masese otherwise munhu wacho angadya chicken pamusoro kwete pasi. Ndoinenge chichagwa imomo kwete kuti iyo imbwa chaiyo kuti ingade doro. Imbwa chaiyo yakaramba kumwa doro yakati izvi hazviite izvi wati mo iwewe nemuromo wako iweyo mushinushinu uyo wanotomboisa tumekapu uyo manakira vata muromo wako haite kuti upigwe nedoro uyo daira kuti ameni and I preach you more. Urikuona kushata kwedoro here mwana wamai kurima konga kwakanaka pane kudhakwa. Ndakanzi vamwe munhu achitaura zvakadzi naini Mwari wenyu akagadzireko doro nakati ndiani akagadzira doro handei ipapo indamvurayo izi ndakati tatisaone shoko rinoti iro Noa akava murimi ava murimi akazopfuurira mberi nekugadzira ega waini ndobva adhakwa. Urikuona vanhu ndovano vanogadzira vega hanzi Mwari akagadzira waini hakuna hatisataona nyika iri kunzi kuno kuri kunaya zeti chamamhanya kana avana kuri kunaya chabuku ndidaidzemo ndijoine nditotanga kuti ndanga ndakarasikirwa ngatiti emene ukaona chinhu zvisina kumbogadzirwa usachinyanyopinda mashiri rova sadza chairo ringa rinani. This Christmas nyange wakashira chingwa rova sadza siyana nedoro iri. Asi ndoda kutenda Mwari ndava pane zvakanaka zvakuitika. Hapana anozomboshayiwa chekudya pano ndira Jesu mberi. Handinosiva kana tsiyo usina kana saira yembuzo zvichafamba sei mirega ndigare ndakuzivira zvichafamba mushe iraona. Dairisa ameni ndi ameni.
Ibva pakeyboard unosuruda kuishandisa. Zvino hama akaenda sei? Baba vaKenani akaona kusasimira kwababa vake. Hami baba vaKenani. Tambotanga tataura nezvahami paipe zvikanzi hami ndiye baba vaKenani. Hami baba vaKenani manje vabva vapinda mutende muya. Ndokuzoona mudhara akashama. Taura kuziva action yakaitika. Akazivisa vakuru vake vaviri. Right, chinzwa muzwe. Ipapo Shemu naJafeti vakatora nguo vakaisa mumapfudzi avo vakaenda manhende ashure vakafukidzira kusasimira kwababa vavo. Vakoma vake mabrothers ake haana. Ndokubva vanzwa kuti mudhara haana kupfeka. Ndobva vaita plan vakati tototora jira rakanaka. But hatiende chinoona nakedness yamudhara ashaiti. Ndobva vaita marivhesi. Vakabata jira kusvikira vasvika ndobva vamukafa. Ndobva vabuda vakomana ndobva vaenda. Pedza inu sister tikwasike tabatsisa vamazezi pano zvakuitika. Zviso zvavo zvakanga zvakatarira shure vakasaona kusasimira kwababa vavo. Yes. Zvino Noa akapengenuka pawaini yake. Uya munoti chidhakwa akazopatika. Akaziva zvaakaitirwa nemwanakomana wake. Kwete zvakaitwa but zvaakaitirwa. Ameno vanyore veshona imimi nevakaidzidza. Hanzi akaziva zvaakaitirwa naHami baba vaKenani. Right, endaitinzi. Kenani ngaatukwe. Ndobva mudhara amuka achizamura zvikanzi Kenani ngaite sei? Ngaatukwe. Taura ari padyo pavo kuti Kenani ngaatukwe masikati ano. Alright, endaitinzi. Achava muranda wevaranda kuvakuru vake navadiki vese. Achava muranda Kenani. Ndobva ati Jehovha Mwari waShemu ngaakudzwe. Unoona pari kudzikisirwa vamwe, pane vamwe vanosimudzirwa. Saka Jehovha Mwari waShemu ngaasimudzirwe. Asiwo Kenani ngaatukwe. My God, tuka nekuropafadza kwatanga gore richipera. Saka nhasi ndikutaura pamusoro maropafadzo uye zvakare nekutukwa. Kutukwa versus maropafadzo. Amen. Kuti zviviri izvi zvinouya sei? Zvinonzi kuropafadzwa nekutukwa zvacho zvinouya sei? Ndopandinoda kubatisa masikati ano. Pedza inu sister. Mwari ngaakurise Jafeti. Inzwai, Shemu anzi mwari waJafeti ngaakudzwe. Mwari ngaakurise chii? Jafeti ngaaite kukura. Imi ndomunamata wandava kuita kuti Mwari mbotaura kuti ndikure. Kukura ukure nekurara mwana wamai. Unokura ndava Mwari ataura shoko rekuti ukure. Hauchapanga kapa iwe unojaira hope kai. Zadzoone chirara kuchechi ziva kuti ndodziya dzinofana kuenda unorima. Kuita mukadzi asina kana karuva pamba pake, enda unorima uko. Tadza kunakirwawo nemaruva saizi yako iwe. Imo muno mungori nechembere 1 vamwe vese hapana mutauro kuti hadi maruva. Indomanda maruva angu ndisandafa pano. Pachechi pano ndiri kutsvaga vanhu vanonatsondisimudzawo maoko ndichiri mupenyu, kwete vanobata kofini rangu vari 6 vachiti ndofundisa ataifamba navo chokwadi vakazozwa bata kunakirwa nobata kofini ndipe vasikana chivo vatanda vavakaendesa. Aiwo ndiri kuda vanondibata pashoko randinoparidza. Vamhanye neni kwatinoenda nevhangeri, vamhanye neni kwatiri kuenda.
pasi mwana wangu. Mwari waJafeti ngaambokukurisa. Pane vanhu pano vari kutonga vanhu vakuru vatokataura nenyaya so unonzwa kuti ari kutonga kutaura nepwere ipapa. Ngatimboti amen. Kozoitawo mumwe vadiki wekuti uchitaura naye so unoyatsonzwa kuti ndiri kutaura nemunhu mukuru chaiye pano. Impoti yanonokakura but iye akura. Mwari waJafeti. Ndine musi weFriday patakaenda pagoma ndakapa shamwari yangu ndikati ngoparidzai bishop. Maparidziro avakaita bishop ivavo imi dai mava muripo inungadai makaropafadza vari kutesa zera racho so vadiki vari pano ndopandakaona ndakati Jesu ane nyasha. Vamwe vakuru ngopangu vekuti paridza pano dzinotanga kuti naasina kugadzira vafundisi wani potai muchititaura maikugadzira achijamba nekatsi yese pamusoro pehovhoro siyana nazvakapusa mudaro kana wakamirira shoko kana wakanamata kana wakagadzirira paanoti iye out of season and in season kana wakagadzirira shoko uchapanda kapa takubata manje. Ndoda kukudzosera kumusha maSatani. Vamunhu ari soba ozvivanhu vari kutokunzwa kuti uri kunamata uri pamurehwa apa nembiri yako iri kutozikanwa kumusha izvozvo but kune zvausati waita zvakanaka zvandauda kukugadzirira maSatani. Baba vako vari kumusha wako vari kupfeka hembe dzemusangano vari kuita kunge vari kuenda kumusangano everyday vakananga kugadzira vanozikanwa kuti ndo vane hembe ine yemusangano iyo. Iwewe kuno uchishandisira zvauri kuita izvi ndakutokubata izvozvi. Wakavatengera chii baba vako ipapa? Amai chaivo chaimukadzi mukuru ari kuita zvigamba manini. Kaona mukadzi woita hembe yakaboka baba musana wemakore ano akabereka munhu anenge iwewe unoziva kuchinja mawivhi uchikanda uko uchibvisa imwe uchikanda uko uchimborukwa madrenzi uchirukwa maoioi uchirukwa mahwani uchiziva wapopotera vanhu vakaburuka kuti hamuzive yapisi yangu yakanga isikadi kunzaiso chandakakuratidzai sandizvo zvamakazondiita uchipopota bati mubereki wako kumushango achiswera akapfeka hembe musangano iwe hami akaona mutara akashama pane kuti atengewo kana atodhewo kana chigomeze mumba imomo mutende inorawo mwana wakomana mereki kutangenatira chigomeze ndikabve mudhara ndozoudzawo mwana kuti mudhara ndambenge ndamuona akashama bata wakomana ndasiya ndamukavha. Unoziva here kuti chii chakaitika kuna hami akataura mudhara akashama ndobva anotanga kukwenyera vakoma zvikanzi shamari shemu neweJafeti ndati ndikuudzei kuti mudhara wainiyeso mudhara vanhu yaone uyaone yakamurova kuseri achitaura so akanohwa nemhamba yakamusunga taiti vachitaura so zvikanzi haana zera nechapomba chaarova haana zera ezvizvi chabvisa hembe zvekuti haana kupfeka ari mutendo enda unozvionera zvapfeka enda unoona mudhara usaita zvaaita.
wake masatano. Towana ndikutaura nezvawe vavo. Toziva sei kuti uri kuseka mubereki? Since wakamboshanda hauna kana one chawambomuitira kana one. Kana one bhodhoro remafuta. Anototemba kubata makonzo kuti atadya nyama pamusha. Akatizwa nembeva yakapinda nemakumbo anoswera achiita manhene omukapa kuti iwe kana musana iwe uri papa muchinovaya kuchechiso. Unoziva vazhinji vanoenda kumachechi ndo vanhu vari lazy to work, vari lazy to be productive. Ndo vaziva sei even nemapiri acho pachechi pano unomboona wega kuti apa pana hatina rwendo navavo. Iwewe cheche hatina rwendo nevo kana pavadaiso. Hauna nguva yekurwadziwawo kuti chechi yamo yamira sei uye gore rapera togona kuisa kana 10 US kuti zvimbofamba tione kuti gore rapera hauite basa rako nderekuramba uchiti inena ne20 bond ne10 bond satenge. Mari mwezuro ndakapinda umo ndichida kutenga drink ndobva ndanzi rinoita $20 randaida racho. Ndobva ndati $20 yacho imbori mari zvikanzi 50 bond. Ndobva ndavapa ozanaka ndakatanga kufunganira saka kana zvidzi ndo 20 cents. Uya arikuya ne10 bond uya anenge apa masenzi mangari. Ndokuona kuti kana nyangwe vakanzi waita stranded kushandira vanhu vakadaro washanya kumba kwake angagone here shuwa kutenga kana matemba zvawo. Rinongoti tsenga ina kasvinura zvangu asi handizofa ndakatsinzinya tsenga iro rakarigone iro. Ayo ngatibororera maoko Jesu masikana kana uchipa muchechi hausi kupa vanhu uri kupa Mwari. Ezvimari ayo zvekuchechi ndezvemari zvese zvauri kuona izvi ndezvemari nayo. Tasapa wakatsika tasapa wakagara mahara kaya hazvisiri izvo mwana wamai. Be productive. Mweya wahami wokuseka uyu vezvo dzimwe dzine chiuya kuchechisa kuti daunoona dzakubuda dzingaanakira asina zvakazoona haana chakanaka chaanoona pachechipi nepi anopinda. Basa rake kuvhurwa maziso naSatani kunzi ona icho ona chakaipa icho ona chakaipa. Iwe kana wakapusa unoramba uchiitwa chikukuvatavata chaSatani wonawo zvakanaka kuti chokwadi kunamata kwakanaka. Dai ramenisira malari ndikuparidze naSatani. Kaona uchiri kupa tuma 10 bond uri kupa zvakaremara zvaizira Jehovha kana makundipa sandipe zvakaremara ndamunoshagira kutukwa. Ine vana vangu chaivo vandozviziva kuti mudhara uyo anomiramira ndichienda mumashops musa vanoziva kuti kuenda mashops vanorova listi. Ndoda mazepi, ndoda machipsi anopisa, ndoda machakuti nedringi pamusoro. Chandisingavatendere kungovataura kuti maswitsi apa maswitsi atuwirirane because handiri kuti vaite mavende vachiri vadiki. Zvimwe Mwari ngaimbofati kurera mwana unomutengera maswitsi zvinoodza mazino, zvinowekena mabonzi. Mupewo zvine flavor zvine salt adzidze kuti zvinonaka kwete kuti zvinotapira ndo zvinonaka. Tapira hakusi kunaka. Daira kuti faya maSatani ndaya umusha ukoko vari kutambudzika uko. Imwe nguva vari kurwara vanotoshaya anovaendera kuchigayo. Iwo nevana vese kuno nevamwe vaifana vari kumusha wakati vati ngavave kuno ndigare navo ngetsitsi.
udza baba namai vako mazuva ako agowedzerwa panyika. Hazvidi prayer, zvinoda action. Tauro shamwari zvemazuva panyika hazvidi prayer. Hausi kumudzaka ndiwe munhu wacho, iye ngaakudze. Saka wakudzwa muudzewo shamwari kuti zvinoda hazvidi prayer, zvinoda kukudza izvi. Kaite unhu hwahami, unoita unhu hwakashata, ndotuvana tunopopotera mubereki itwototo. Sadza rangu riri kupi? Inenge ndafa nenzara kuti iwe pakudya kanomira kupopota pabasa ndarwara. Hami akanga kaipa zvizi kuti unoyatsoona kuti baba ana chepo dai ndedzi ndaisarudza ini. Apa ndo pandotaura kuti akazvisarudza ega. Unoziva kuti hami chii chaakazoita kuti asatukwe? Pamuzvaro gwevanavo vairopafadzwa one after another. Saka vachibuda mareka, hami yaseka baba vangu Jafeth na Shemu. Havana kuseka baba vangu vakafa mudhara. Ndobva vatanga kuenda pamberi nebasa. Chii chakaita kuti baba varege kumuka vachiti hami ndakutuka? Vari kuziva kuti ndakamuropafadza mudhara, but vana vake ndo vave empowered to fail. Chinonzi case is being empowered to fail. Chinonzi blessing is being empowered to success, for success. Saka uchiona kuti vamwe vanongotanga kamusika kane maputi 2 ogumisira ane zurori remaputi raari kuhodhesa. Mumwe achiti akatanga neshopu anogumisira akufamba nekabhaketi kemaswiti opposite. Kenani ngaatukwe. Chii chiri kutukisa Kenani? Kenani ari kutukiswa nababa vake. Aina serious. Iye chaya yaifana kuti asina kutukwa. Kune vanhu vatema vari pano, kunyanya iwe. Ndonopamba unofamba chana kuti vanhu vatema akatukwa navatema akatukwa. Apa hapana unzi munhu mutema ngaatukwa. Kana ndikati munhu mutema ndinotaura ndichiti kushi. Kushi ndo zvinoreva kuti munhu mutema. Read pamagenealogy ese aunoona ari mana Genesis. Pakaberekwa Kushi hapana kutaurwa nyangwe maropafadzo nyangwe kutukwa. Pakanyararwa ndava munhu mutema anofanira kuva nechoice. Saka batwa nechoice yekuti I'm blessed. Handisi munhu akatukwa. Bata panoti I am blessed. Dai ndandiri ndaivhotera vanhu vatema ndaingoti I am blessed. But manje shoko raMwari rakanakira kuti zvauchareva nemashoko emuromo wako ndo zvauchava. Nhasi zvaunoreva nemashoko emuromo wako kuti I am blessed ndo zvauchava. Ukataura uchiti I'm blessed uchibuda apa, truly next year tinokuona wakusora zvikanwa. Ndizvo here vana vaMwari pane kudzidzisa? Dada kuti fire masikati ano. Dada kuti fire masikati ano. Kuna runizwa here panapa. Hami anotungwa, hami anotukisa Kenani. Baba vasingaite mushe vanotukisa vana vavo. But ava manje apa kuna hami asingapfekedze mudhara. Potential vanayo ndavamachira akatengwa ari kupa mushe. Kana muine nharo kuti hami ane potential, ngatitarise kuti ana Jafeth na Shemu vakazorwana kuchira. Zvimunzi vakanotora chira. Kuroti rairapo.
ndambonotenga jira riri nani aripo pamashops padhuza ndambonomutengera kumbeze nyangwe zihombe rakadai so muna December muno ndara namai varari vakabakidza kamoto vachanga vanhu vari pamusangano wehondo vanoita kunge vanhu vari kutya hondo kurara vachitandara nemuenzi usiku hwese chii chokwadi mauya tafara nasamburangu yone mwana akaturika magupedze mudenga somupaso manje masikati ano kana wakaipa mwoyo ndoda kutuma makonzo amboboora boora life yako iyi inofana kunge yakaropafadzika paunhu chaipo unoziva kuti unhu hwakanaka kunokodzera kuwana nemaropafadzo neangasiri ako Mwari wajafeti ngamukudze hami ngaropa shem ngaropafadzwe pachechi pano vanotenda ngavaropafadzwe vanobvisa zvegumi ngavamboropafadzwa nhasi padaiparidza musesande taakumba vandakanzwa mukoma wakutaura zvikanzi kana vamwe mai vamamuchinamatira pai pamamuchinamata pai muchivati mari yakutopinda mubhegi inini ndaiona chokwadi mari ichiburuka kubva kudenga ichipinda mubhegi ravo yakazara ikatanga kuvaremera ndopanazoona vadonhera pasi ndashindura so ndikati kune vanenge vachiona zvinotoitika spiritual vasingaona hapana chirikuoneka panamedzi zvigo zviri kunyatsoitika ipo pai zimwe dzinoti chechi ndinoenda zvangu but zvautoitika chechi kwacho anachanyatsodzvisai unombozvati kuti ndikuona kuti uri rimwe ravapenzi ndinoda kukupuruvhira chinwani iwe unoziva kuti hauchinyatsodzvinzwisa zvauri iwewe bvudzi rako kuti rinomera sei nguvayi wakanarega kuti famba uchiziva uye kuti musoro mako mune mvura here kuti mune brain hauchiziva kana kuti une moyo here kana kuti une chitanga chete ipapa panogara mwoyo hauchiziva zvese zvauri ndezvekunzwa iwewe hauna chaunonyatsoziva nezvako ipapa chautozongoziva imwe nguva kungonzwa kuti pane ndozvokuziva saka miratinyatsokubatisa isusu tinokuzivira life yako iyi inoda kuzara nemaropafadzo masi kore iri zvaramutoita izvo zvitiri vafundiziso dzechikoseka vati vanangoti vapfuura napo aona ndakuenda kuchechi kwangu unobva kuzi kuchechi kwangu munondipomera ino chechi ndeyajesu kunaona munondipomera chechi yakagoti chekwakagoti hauzisere kuti inonzilivifei asi kana vanhu vandiedza zvavo vaudze kuti ndokwandoenda vanyatsogara vashotwa tine vanhu vanoseka so vabuda so mutendere nababa otanga kunoseka vamaraini tanga kuseka so kuti takatobuda nemuchechi macho dzakufamba dzichiseka umaraini vamwe vacho ndovanokusangana navo mumakatuni ukamutarisa life yako unongona kuti murwere ari kuramba kunyange nemapiritsi kana matombo epakirawa hachashanda maari kune imwe kirawa endaiudzwa naumwe mai ndichakudzai mai vachewa plazi ndagara ndiudzi atauriwa vakanditaura musoro vakauya zvikanzi munhu wamwari unombosaira kuti pakirawa iyo profeti vacho vanoitira weti mbiya wodira mvura yokandwa kando ndikuudza ini handitaure zvekunyepa
wodira mumbiya pamberi apo vanhu vozosara vouya vosvika vachinzi vanise mvura vaenzavo muchingosvikoshapira mvura nesiri mvura ino ndavananzwa kuda kurutsa nasida kurutsisa weti dzese idzodzo sara zvako zvongoteka tomvura netumwe tumatomboto unozati unotombowisvikwa pai iwe sapoti uchingotenda zvese kuti ndimwari Jesu chaiye mwanakomana waMwari chicha akaita uya panyika akatora bhaibheri akariverenga musinagoge achitaura kuti mweya waShe uri pamusoro pangu. Ivo vanoti tirikunzwa mweya vasingaverenge shoko iri unotoariraitiwa gore iroro ukaona tikazoona waikoko atoziva kuti uri kungonomwiririra ende arinomwiririra hamudapidzwe ndamwari anopa inonzi free will choice. Ndakashamisika kuziva ndakangwadziwa ndakaita kuti ndichanorowa mai vaindiisa naro inini ndakati ndakatenga ine information shoma pane yandakuti wedzibvonza vanomiswa weiti kumasoro asi kana kune chimwe chinhu ndakaona pavakandudza izvo ndakabva ndarangarira imwe vision yandakaoneswa naJesu rimwe gore ndisati ndatombozana ndichashumira pano pamuremwa ndakaona ndichishumira vhangeriso ndichiona vanhu vaibva kusango vakapfeka zvichena vachiuya vachibvisa vaisarwa nehembe dzavo ndikati nhai Mwari chii chakuitika. Mwari akanditi ndiri kukupa vanhu vese vanopfeka zvichena kuti vauye kuzonamata inini pano but vari newewewe baba ndakashamisika ndakati zvinoitika sei ndaida kutoenda ikoko wai pandainamata kumashure kwesoko ndaipota ndichisangana nevanhu vakapfeka zvichena vachitaura neni vachinditi magoti hatine tishingirira ndinewe ndinofamba newe indakambofamba pamugurota zvichena ini mudhinda tosarira navo tonorova mugabhadhina ndobva dzazoita bhazi vhesa raanokupedzisira zvikanzi aiwa chimira timuratidze fomula chaiyo ndobva ndatongwa pandaiswa munyika yemweya ndobva ndaonekwa ndobva ndapiwa bhaibheri yandakapiwa zvikanzi irori ndo bhuku ranoshandisa iwe pandakaona Jesu haana kunditsanangura izvozvo akunditsanangura ndakuporesa but ndiri kuita kuti uende unoparidza vhangeri ndakuti ndakuenda unoparidza vhangeri kumasiwe ndakatombokuenda ndiri chirema ndisingafambi ndikaprofitwa zvekufa zvokuti iwe utori nani uri mupenyu ukabva ukasvikapo usina kuremara ini ndakasvikapo ndakaremara rufu rwakaprofitwa asi handakufa ndikataurwa zvakawanda asi zvese izvozvo zvakazondidzidzisa kuti nanhasi ndiregedze kutenda vanhu nditende ivhangeri yaKristu Jesu. Iye zvinhu izvi pakurusira muchitachi Mwari anoona anotsanangura tsanangudzo dzinobva dzaitika pamwe pacho nyaya yekuti handinozati kana munhu shoko raMwari rinotaura naKorinde rinoti kana munhu akasangana nefambi anyama imwe chete nefambi one flesh kana munhu akanwa weti yaaprofita anyama imwe chete nachi saka zvavanotaura zvichiitika because vasati vataura nevanomeka shuwa kuti watakawanwa saka mhembe ipapo ndavangopanda zvavo ndakati apapa ava ndo vanhu vanorevesa shuwa kuti sachadzokera because vakazvinzwa ukabvunza ugere nayo kuti wakabva nekupisha Mwari amusana kwandakabva nako it's a long story but pandave pano pari nani ngatiti amen. Kunamata kuri nani vabigana ini ndoda kubvunza mvunzo wangu iwe unofunga kuti wakanamata unzwiko here naMwari iwewe
mubvunza umugerere padhuze naye kuti naiwe wakanamata unzwiko here naMwari iwe nhasi. Ini ndakataura last week iyeyeyeya ndakati kune vamwe madhara ari kuramba chii kaka mama iro rakura so. Ana mai vakazoita purani vakati garisiro mhiripiri takatengati wawa richienda munotambako richidzoka rariwambava richi mama kaka iroro ndorine racho rumboti rakango rangonzwa kungonzwa kuti so riri kupfuura soro aprofita ndati ndiuye kuzobvunzira serangu rikupfuura kwakanaka nzitangai manwa hatisi kuda zvakadaro ndikataura zvekunamata chienda kudenga takachena idzombiya dzamunobva watrasa kupfuura shoko raMwari chakaiswa mukati chimwe chousiri kuona chingori wakatsinzinya icho uchitangori mumweya uchiita katatu kasingabvume akori muona mata iwe chirega ndipese nyangu chidaiso. Usaseke mbereko wako. Ida baba wako na mai wako mazuva ako awedzerwa panyika. Ndiri kuona vamwe vawedzerwa mazuva pano. Hakuna kana mweya wengozi uchakubata kana ukanamata uchiita zvandiri kuitaura izvi. Kakudza baba namai vako. Chaona zvinokufambira zvakanaka. Ingoti amen. Kana dhimoni roda kubuuraya mazidenti ini ndoridzinga pakadaiso apo kuti uyu anokudza baba namai vake uyu. Unomboziva pamusoro pevafundisi shoko raMwari rakati chii? Rakati vafudzi vemweya wenyu ngavapiwe double honor. Double honor. Izvi ndozvitaura kuti munyatsoziva zvokuita. Kana chinzi double honor, zvakureva kuti dai pari pasadza kana yangu wangu wakaronga undisira nyama 1 plate wotondisira kana 3 kana 4 uchichifana. Vafudzi vemweya yenyu ngavawane double honor. Nyangwe mufundisi wokuchechi ipi kwawakabuda usaswere uchimunyomba. That's not your work. Because the father drew somewhere. Kubuda muchechi nekupinda muchechi ngazvireke kuti unotuka kwawabva uchiswera unyemura pawasvika ungati ndipo. Ndavana mangwana rachotozokuona. Hani makaona vaya vaya. Vamwe vacho vamakamboonana. Tauya chokwadi tauya zvachose. Gare ndine yangu vaura kuti kunoku hakusi kumahuri ministry. Vachiita basa rekubvisa mimba murai. Makorano. Vana anofanayo ngaamboitrai kuibvisa munhu. Kaona mahuri aripo paseri ipapa ndikati ipapa paseri apa ndikapfuura nepo this week. Vana haketyo kusvika gore rinouya. Christmas anotambanga ashaya. This time toda kuti kuziva kuti family dzese dzinoda kukujairira. This time toda kudzibatisa pasi dzese dzaida kuhurira mamurehwa dzipere power. Anenge amuda kukicha mukadzi womurume munhu obva abatwa nemukadzi wacho. Madhiri obva aparara. Kana muchigona ndozviziva mira ndikuratidze zvatoita zvo zvacho. Ndinongorova prayer. Ndokuti murume wacho akasvika ikoko. Vanosvikobvunzwa dzipano wavingei. Achisvika achiona chimwe chikomba chiripo. Kwete chaanodherera pachinomurova. Akarohwa mbama akadzoka akatsuka zisa azotenda hamutate maende. Patinongoti akadzoka akatsuka zisa achimhanya achiti hamani inini ndati ndikutaura kuti kwekwe handichaenda. Mwari ari kuita zvakanaka.
Dawa stress ya wanga wafamba nayo hii. Hao wakashinga inoda kusaluta gorero ndafamba newe. Chinamata. Nweza kuna wakati wakashinga mgatumu. Wewe utamia tosali baba wangu uraramba every day. Bati anengarimo. Ako rara bitona chinyala tetwachawe. In the name of Jesus, amen. Uchishingairira zvawakashingairira Mwari ngaachikubairwa pamusoro pazvo. Unamushandira mahara zvito, asi chengeta bereki wako. Akasvika akati maita basa. Uchaona zvinofura prayer yesengoti receive your miracle. Kuno chinyepo I receive. Pamwe pacho unozoreceive. Zvimwe zvinenge chidzi ari kureceive zvake but tozoshaya maresults, toshaya kuti zvakazofamba sei. Ndipo paya ichema. Pamwe pacho ndimwe yamuchena ari kuti panapa uri kunzwa zvakanaka but tasaona zvakuitika mberi wako akashamawo. Toti ndaamufundisi wako. Wone kwaari kuya pano wakashama putsu. Gore rinouya unonzwa sei? Ndo baba vezvimwe yakabva. Vezvenyama ndo vari kungwa kusara. Bereki wezvemweya newenyama vese. Wakaite gore mubvunzo tanzi wakaiteko shamaki. Mumwe chaigara kumuona mapedza chechi kungomhoresa kuti makadisa. Haiti. Dzinenge dzichivati kuti papata hidzo kumba kana kubuda nechiyakusa panzara hadzibatsiri iwewo ndiwo mufundisi unotomboburitsa machira acho kumba womboya nawo kuno woburitsa futi apa wombotakura masipika uchisamotikara uchidaro iye kana nedhora raka hapana achikotarisa kuti mamagodo acho handinomaona zvangu nenichawana nomuparidza asanomuparidza achitaura zvekuti vakamutara sonomubaikana iwewe. Ndoda kutenda Mwari nevamwe vakuona havana kuboekana vanokunyatsoda zviri right, zvine evidence, zvine power, zvine reality, zvine umwari, zvine miro dzekudenga, zvinoponesa. Kana wakuda kunamata zvemachokwadi usapota uchifanira kufundisa vanopota vachiunyepera kuti ini ndikutara ndaiona Mwari taidzinga muyachira koizvozvi vakaita kupi vakafa vachibvaira. Handidaro izvozvi soindangotaura chandenda kutotaura chakutoitika. Nhasi ndaona tapinda muteritori rewakaipa, ndakurwa madhimoni, so ndine vamwe anakutenda vangari masecret agents yedu anga achinosvikomupinda achisvika achisvikodhimbura system yese yemadhimoni. Saka ipapapa ndikunamata kuna Mwari. Dai Mwari wambondimutsirewo vana pamurehwa, vana vanoti baba tiri pano, vana vanoti takauya kuzotsvaga Mwari, vana vanoti baba tiri vana venyu pano. Unozamu munhu unyatsomuona wega kuti uyu mwana wangu, kozoita munhu unoti uyu muvengi wedu uyu. Pako chaipo ndepapo. Takakuzvara Yesu hami, but masekera ukutiita. Maropafadzo hauye kumunhu asina chaaita. Pane munhu anonzi Esau, anotsanangurirwa namababa akonzi Esau, enda kusango unondibatira mhuka yakakora. Waibata ugadzira nyama yakafava. I need the choicest meat yenyama yakafava. Wauya nayo uigadzira wondipa ndodya ndikuropafadza. Ava baba havasi baba vepanext door, havasi baba vanonzi ndibaba munini kana kuti ndibaba ndava vakazorora amai vangu ndazvarwa. Ndio baba vacho chaivo vake murumewo. Ndobvanzi kuti ndikuropafadza, handingokuropafadza chete nhasi, imbondipa ndidye, ndapedza ndobva ndakuropafadza. Baba vamunhu vachitaura iye vana kuti mutara muri mutara wangu, maropafadzo ngaambogara ataurwa zviitike. You need to wait for your own blessing. Shanda maropafadza avepo. Mvura iri kuuya kaiya
asamuita uswa kuti apfire imba achizoti ndiri murimi ndozoida mvura iyi. Anototanga kuti imba yangu yakare, imba yangu iri kudonha yakaborwa nemakonzo. Chokwadi ugovenga gonzo nemvura inyaya yekuti auzive. Dai waiziva, dai waifara. Ingoti fire. Imwe nguva gonzo riri raiti riri mumba mako, because zvarinoita one day nyoka yakapinda ikashaya chekubata inoruma iwewe, but ikaona gonzo inototendawo Mwari kuti muno munenge mudyoshwa waiona. Some of the things that you despise are there for your own advantage. Kaona nyangwe vanhu vakaiswa muchechi, saswere kuti chechi ndo yakaipa, igonzo riri muchechi. Let's make sure kuti tongoritsvagira temiki toripomba mangwana nzvimbo yachena topfurira mberi nelazi tiri ipapo. Ndaida kuti amen. Saka kumba kumubereki wako nyangwe achimwa maheu paKrismasi, enda unorumwa naye zvifambe. Toti waona kuti kumusha hakusi kusvikika, una mari yakakwana, mupewo something. Pane gochikochi wanga wakaronga yekuda kutenga 10 kg yenyama, mupewo 5 kg yacho, wozare 5 kg. Ambofara achitaura kuti kune musikana karipo. Kana sofoni mutengere, totanayo mutengere airtime. Chitaurane namadzese paKrismasi. Budget ya 5 US yachayo. Wamuisira ma1000s acho. Eko kesho bana kutumira maroti. Iwe, retenye pa mari 5 USD. Isamari hapa. Tana ya faro. Maya wafana. Tete ukapote wachimezera mate. Vana vamwe vachishoshola. Otozoponera kwasa uyaoti. Ndaizviziva kuti makabereka mapenzi. Makamadi magara mawe akuno. Iyo tosenda chipapota ndaari benzi vabiko. Pasina kuti munoroya ndima kuvharidzira. Zvimwe zvinonyadzisa ndinewo kachechi. Aiwa, zvimwe zvinonyadzisa. Tichakuona musi wachena uchire mamai vako ndo vachasvika tiona kuti pakaipa mwana wamai vako. Masikati anondira kuti tide vabereki vedu zvisina zvamboitika sisiri ino. Iyo zvimwe vanoti ndiri nherere, handina baba, handina mai. Amai ini vacho ndo amai vacho. Handina baba, handina mai ndivasiye. Mufundisi wangu hasiwo baba vacho here futi. Anyone who is there unotoona kuti uyu the one who is a father figure to you must be the one to be appreciated in a way. Dzidza kuappreciate zvimwe zviitike. Maropafadza ataure. Uyu shasha yaenda kusango, ndobva yanomhanyisa muka, ndobva yatraya kumhanyisa muka. Esau akamhanya, mukadzi dzidza yakutisa. Azodzoka ndopaakadzoka, abata iwe. Abata too late. Kwaita Jacob akangwara. Jacob atofanira kubata mbudzi. Avharinamira mvere ndobva sota choices meat. Ndobva anosvika pamberi pamudhara so. Vasvika zvikanzi batai maoko mudhara. Bata so zvikanzi yes, body ndeyo. Body ndeyako Esau. But voice ndi Jacob. Zvii zvakuitika. Ndamukuropafadza ndataura kuti ndakadya nyama inonaka nhasi. Ziva mazuva anofadza baba vako. Ndikavapa pakanaiswa ndotaura pakatochita. Ndikavapa dhisisi navatotaura mukapafadza. Masikati anoti kuona vabereki venyu vachizomuropafadzai. Nhasi ndo chiprofita chandikura. Gore rinouya unenge une zibreakthrough rakasimba rinopfuura vanhu vakasina mbobvira vakaitira zvakanaka vabereki vavo. Kana uchida kugamuchira chipo chemuprofita, ipa mvura kumuprofita kazvinaka. Hatisi takataura zviri mushoko raMwari. Anoda kugamuchira chipo chemuprofita ngaupe mvura chete. Iwe ndo unofanira kupa muprofita mvura, kwete iwe kumwiswa mvura nemuprofita. Shoko raMwari kuno rakati iwewe ndiwe
nyika nedaura kuti munhu anabate kuna Mwari wake zviitike masikatano. What are you waiting for? Your season has come. Unoziva kuti mama arikubvadza waifungidzira kuti anoda kushanda zvine simba, anoda kuappreciate zvine simba chete. Ndine vanhu pano pachechi pano kuti ndakamushaya pachechi hana inoita chirova kuti iye agone kupima, kozoita vamwe kuti unotoshaudza kuti ndeupishira mati kumutsvaga somumepu yemweya unomushaya, mutsvaga kana mubhuku rezvegomo unomushaya, mutsvaga nyangwe pafiro wafaring unomushaya, kumutsvaga nyangwe panoimbwa unomushaya, mutsvaga nyangwe panotakurwa cheya unomushaya, mutsvaga nyangwe panosmaila vanhu muchechi unomushaya, mutsvaga nyangwe panonamata vanhu muchechi unomushaya, mutsvaga panokasika vanhu muchechi unomushaya, mutsvaga panochena vanhu vari muchechi kuchichenerawo chaiko unomushaya, mutsvaga pavanhu vakarukwa musoro unomushaya. Hayo ndapashaya inenge amutoda uropafadze masikatano zana nemamarupafadze kuzoti aya marupafadze ase kunamatira ngekungonotepa chete ungonosvika kukanda so mudhara achitaura chikoti airizivi waenda kumusha mudhara ngaakunzwa uchitaura unonika chirungu kaunotaura uri kuno akati ropafadzwai chena moti airizivi uchingoti airizivatikochaipikwe woti ndakaidzidziswa namufundisi airizivi. Kuropafadzwa uku kwese kuchakutera, kuropafadzwa kwese kukuchengesei kuchakutera. Shoko rinoti munhu asingade hama is more worse than a non-believer. Kunyanya remba yake iwe unoti wakaenda kumusha kwemaKrismasi epesara ndoda notanga botso kuti ningi Jeneti zvaakazoita amai munozviziva here imimi uchiita pamuromo nakutonga varoora nevari pamusha ipapo basa rema-return soldiers. This time hausi mu-return soldier uri mwana waMwari uchienda kumusha, enda unotanga kufoma kwaye nevaroora, tange vaudza hakunamata Mwari mupenyu inini zvamaindizanda nepamuromo. This time ndava ndichitaura nendimi. Tikuona uchitizira paKrismasi apati hechokwadi akatsoka kuSouth Africa saka ndashati ndomusiya sei kana akatomboenda kunze kwenyika ndiye unotesana uyu akazotadza sei kudzoka nayo inorora. Kana akatiende kumhiri kwenyika ngaatodzoka ane inorora. Tikuone muna January chemo chiti kwenda kuna January disease pakarorwa munhu panapa. Daira kuti amen masikatano. Season yakaita ino ndekuwa na ma last minute breakthroughs. Parusakata shakete letokora dabaya. Sasweno chimbere kwa niwele tumotikari. Muswati 26 ile ngeri Sunday tibone pano pachechi. Tikakusheta zoti babarasi. Jesu kana Jesu akaberekerwa panyika, hana kuberekerwa kuti utapwa, akaberekerwa kuti munamati. Unoti dai akanga achidzi akauya kuzotapwa, dai iye wacho akangoshapa nezvemari pamuchatowekana Jesu akapa vanhu waini. Imi mamusati mamboenda kuIsraeri, kuenda inini ndinokuratidzai pandakazviwana. kuIsraeri vanotaura 3 types of wine.
kune inonzi yaini, sheka neoinos. Sheka inongogara yakutaura sheki vemasese ndo sheka. Oinos ndiyo masoft drinks aya, ndo madrinks akapiwa vanhu naJesu pamuchato. Yaini ndo tumawaini twenyu twamunenge muchiona muti maglasi chinzi iyi 2 keys. Ndakarwa 2 keys ndo vandarwa dzimwe 2 keys ndandarwa dzimwe 2 keys dzato 6 keys. Iwewe pasine zvidhakwa pachifana ina haisi dhakwa ziministry. Iwewe hausi chidhakwa semwana waMwari. Kana wauya kuchechi nhasi masikati anoda kuti uzare nesimba ramweya mutsvene. Ndiri kuona vanhu vachienda vakazara nesimba reovateka. Ukaenda ukazara nesimba uchiona kuti vese vanoenda kutunyedzo twavo unotokunda this time. I can feel the presence of God is in this place. Mwe mungodhiro yauti Mwari maropafadzo ari kuna baba vangu avo ndovatora sei. Unoziva kuti kune mumwe atoshoti maparidzi aitofundisa ndodangu pamwe pacho ini unoziva kuti chichandisvitsa pano kuti ndidaiso ndine murume wandakaona achiparidza aiti chafudifona aiparidza achisimudza zvirema so ini nyangwe ndakasimudzwa naJesu but ndoda kuudza chokwadi ndakange ndisati ndasvika pazvinosimudzwa kunyange ndakasimudzwa naJesu kudhara pazvaisimudzwa nevanhu vanoparidza nasati asvika ndakasvika parufaro grounds mwanarume achiparidza sokumaflatskoku ekumbari ndakatoendera izvozvo kuchechi kwakunoona achiwere pachirema in the name of Jesus Christ rise and walk zvichisimuka zviro kwazvo ndakatarisa because ini ndakaenda pabhei ranga riri zvirema ndichida kunonyatsoona because ndaida kuziva ndobva ndaona achisimudza zvirema ndobva ndazoenda kwaari ndikati I want to have something zviri mamuri zvamamurudze zvanzi inini I'm a prophet. Jesu akakuporesa kumori chirema kaenda yes. Zvikanzi now he is with you. Chaita kuti uye kuno amboti nguva yekuzoona. It's your time to be imparted. Ndobva ndaziva zvekuita. Ndaive nemari yanga ndinayo. Ndobva ndangoiburitsa kubva ndamutambidza. Ndikati this is for a dream. Ndandisina mari yaimboshandisira yandanga ndinayo. Zvino mumwe anoti munhu waMwari toda maropafadza ari mamuri. But kuziva chinoshokoshwa maropafadza hachizivi. Anongofa kuti kuropafadzwa kwacho kunongouya wakadzikama uchingotadza kuziva kuti there are offerings and sacrifices that you have to do. Kune vanhu vakaita masacrifices nhasi vane mabreakthroughs. Someone must be a living sacrifice today. Even mweya wako nemwoyo wako so unofanira kunyatsochipa kuna Mwari unyatsoziva kuti ini ndauda kuva chibayiro chepeni chinofadza Mwari. Kwete kuramba uri zvawanga uri kubvira kudhara. Ndaifunga kuti mumwe munhu achauya kuzondichinja. Ndikatozona ndikati it's too late ndikachemberesera kuchinja ndega. I have to change. I have to act. Izvi ndakutoziva ndikaona mushumiri wandinadhimanya ndiregedze ndosvika ipa ndatonyatsorobeka shoti ndakutomupa something. Dozvizvi gore rino ndine masututu aripo kumba uko. Mama ari kutozviziva manyowani asati ambopfekwa. Ndakatoti imwe yacho ndiri kunoipa umwe mufundisi uko, imwe yacho ndiri kunoipa uyu. Iwewe kana wani chaunoda kudyirwa navafundisi asi vhangeri yacho ndeyaunoda ende maropafadza ndaonengochira hakuna panobata mushonga pasingabva nechironda veshona vakataura kandiro kanofunga kunobva kamwe mumweya umu Mwari habirwe achinzwa Mwari habirwe andozviona sokuti wani nawo masikati anoda kuti udeclare kuti Mwari help me to know the right thing that I must do kuti ndigone kuwana maropafadzo kubva pasizini yosvika gore rinouya. Pamwe ndinoziva ndikokupesera kuonana muupenyu. Ndava gore rino yachisvika
kusvika vana vechikoro vatisasiyeho vaenda paunoenda takuona futi tikataurana mudenga saka ndogara navo chinouyamura vamwe muri kubva maendwa naye nebasa kure matesimoni atanga tinawo svondo rino mumwe wemunhu akatoenda izvozvi kunze kwenyika asi po pakati pedu akaenda nendenga akaenda kupi akaenda kudubai ukamutaura zvikati fundisi ndaende iye ndakaputesa kataimboita nezvei angasina mari zvake but aine padhuze nesu achitongoya achirongaronga macheya achimiramirawo so vamwe venyu mashefu nemabhozida pachechi mwari akakuona kuti uri bhozida repachechi haaropafadze mabhozida ndawaka unazvo kudhara anoropafadza vane nzara nenyota shanda ndaunorima kovachibage umboya neguri 1 panoti boche chengeta huku 1 igochechenya igoita tuniyo tikozvazva time is come toda kutonamata masikati ano pawakatadzira mubereki wako igara watende kuti mwari ndiregerere ndakaregedza kuchengeta mubereki mwari ndibatsire ndakarega kuchengeta vafundisi vangu ndakarega kuita zvakanaka indaiona vachitadza ati wadi mufundisi afana kuzoparidza wega kuti vafundisi vafana kuchengetwa yes kupenga kwevamwe indiri right mozisi akona akabhuya achitaura pamberi pake achidzi ari kuhaiwa mozisi ahaya umwe pasta mozisi aitaura ega achitandama kudaro chienda mberi totaura kuti pano idzaishokudya mimba yemwari muye zvakawanda kuti iye jehovha agare pakati penyu muverenge Exodus chapter 25 mwari anoti ndipei apedza kuti ndipei reason why mwari kuti ndipei kuti ndigare pakati penyu mumba kwenyu mwari haagari ndavamupe chechi menyu mwari haagari ndavamupe dzidzai kupa even prayer life yako ngaive kupa mwari kakumutswe vanopa gore rino newe svondo rino sataenda mberi zvinhu zvifambe be a giver taurari padyo pako I'm deciding to be a giver natsomudza watasa face kuti I'm deciding to be a giver I'm deciding to be a good person I'm deciding to be a prayer warrior I'm deciding to take my blessings like this I'm deciding to take my blessings for my season is overdue my season is overdue ndaakuda maropafadzo angu nhasi ndaakuda maropafadzo angu nhasi Jehovha ndiropafadzei pano ipapa pachetaura kunamata udaona dzimwe dzakusunga nepadzinotaura kuda apo dzanonoka futi kuya kuchecha dzinangana padzanamata ini ndikufunga mari sober minded chaivo chaivo vakarongeka ndombo yakunamata open your mouth and begin to call out to Jesus tell him the story tell him the story my Jesus here I am the God my God the God of Abraham Isaac and Jacob the God of the living blessings ndauya kwamuri masikati ano ndauya kwamuri Jesu wangu Musa shekala bradeka setaya bahaya in the mighty name of Jesus. Declare. Shakali brake sada bahaya. Sakanaka mchenga sakana. Sekutara penu
mwana wa Abrahamu nekutenda Baba. Ndiri mwana wa Abrahamu nekutenda Jesu. Holy Ghost, here I am for you. Oh, uri mutsvene Mwari. Itsai kutora maropafadzo angu. Masikate moto Baba. Pese pane maropafadzo angu. Tidzidzisei Baba. Ndataura maropafadzo akadai. Tidzidzisei Jesu. Ndataura kukomborera masikati angu. Tidzidzisei Baba. Makata pakati. Sheketele usakayana. Ketarakata ramababa. Listen. Nauti masikati anochitenda kuti inini sure there's something that I can even do now. Unogona kutongoita something even now. It's not yet too late. Do something now. Go and act now to your parents. Without udze Mwari wakamira pakusafafambi. Be honest to your life kuti Mwari chirigonesa ndiende. Kunoita something chikuti maropafadzo ndodzoka nawo Christmas isati yapera. Unotanga kuropafadzwa musi wa 23 so zvikanzi mauya maropafadzo achangotanga kunaya. Usaswere uchichengeta dzimba dzekuroja uchiswera uchiparidzwa kuti dzinobirwa kuba. Imo musina chirimo muri kapushing tray chete ndikagombeza. Uchigara uri pakakona musina mubhedha. Bereki wako unoshakwarira nemaropafadzo. Kuda kuti declare uri ipapo kuti Mwari kandakuenda Jesu. Endai neni zuva 25 unosvika ndazara nemaropafadzo. Ndiri kunoitira vabereki vandiri kunoitira vemurume wangu kana vemukadzi wangu kana kuti vangu mumwe mukadzi baba vanoti handiende kuchapa murume kunoroyiwa kana vachiroya vakarorerwa ikoko sei vasina kuroya iwewe nemurume wako. Tenda Mwari ndava vasikuroya murume wako vasikuroya wewe. Ende chawanakira cheche wapinda ino tinokunda varoyi tinaropa wana chimwari akati call out to Jesus and tell him to Mwari ndibatsire kwandakuenda ndiye ndinoita something zvinoita kuti maropafadzo achabate mata namata izvozvi. My God and my Father. Oh, batsirwa nemi mukamushi. Batsirwa nemi Baba. Nyengetera usanyara. Batsirwa nemi Jesu masikati. Nyengetera usanyara. My God and my Father. Kwatakuenda Jesu tibatsire. Jesu kwatakuenda. Maropafadzo Baba. Basoma shoma sara ya Baba. Baba tibatsire. Munamato wangu ti Baba. Iwaya Jesu azara ya Baba. Ini misafuzo wangu ava. Iwaya Baba azara ya Baba. Maropafadzo asini makakuona. Tibatsire.